zoro zvinhu zvavo zvisina kumira mushe. Vice President Constantine Chiwenga vakatongo I don't know kuti mudhara uyu chii chinonyatsoitika naye akangopinda muheroes meme anobva atopfekwa nemweya wekuhondo chaicheko mweya wanateura iropa ananani wese. I think zvinobva zvanyatsosvika paari so anotanga anobudirwa achi aizilongomupa microphone. If you guys still remember kuti last time ndo makalonjwa statement rekuti zvigananda nyika yese gore rese rekavhariswa ne one statement rekuti zvigananda mushure mekunge angozvitaura imomo because asi munhu kuti anotaura mawords akawanda anongotaura mbijana ende zvinhu zvese izvi zvinowanzoitwa Mnangagwa paanenge asipo paanongoti uyu ngaaende ikoko andase anopedza basa ari ikoko ndo panobva patongoshandiswa opportunity yekuti paite se panenge pakutongotaurwa zvinhu zvinenge zvingoripo paground kungoonesana pachirume so now Chiwenga urged senior leaders to confront the moral consequences of governance failures and reflect on the legacy they are leaving behind. Mudhara akatsamwa kani pataura zvakawanda zvaitaura achiti the liberation struggle was not waged so that few can prosper while many live in abject poverty. We need ethical leadership and clean governance. What legacy are we creating? One of sacrifice, patriotic service and national purpose, or one of plunder? His remarks come as the Financial Intelligence Unit FIU estimates Zimbabwe has lost about 6.5 billion to money laundering related crimes over recent years, largely through gold smuggling, illicit foreign currency trading, corruption and abuse of financial system. The FIU has warned that illicit financial flows are draining the economy of foreign currency, weakening the banking sector and depriving the state of resources needed for public services including health, education and infrastructure. Chiwenga, who is acting president while Emmerson Mnangagwa is on annual leave, has repeatedly positioned himself as a critic of corruption and state capture, arguing that unchecked greed threatens both national stability and the founding ideas of the liberation struggle. His political allies within the ruling party ZANU-PF have accused the current administration of mismanagement, corruption, nepotism and tribalism, allegations the government has previously denied. Political analysis says Chiwenga increasingly blunt language reflects deepening functioning tension within the ruling party amid succession battles and growing public frustration over economic decline and elite enrichment. Although Zimbabwe has tightened its anti-money laundering laws in recent years, enforcement remains, and then critics says prosecution have been selective with fewer high-level figures held accountability despite repeated corruption scandals. Chiwenga's latest interview places renewed focus on the widening gap between anti-corruption rhetoric and action as Zimbabwe grapples with the economic and social costs of illicit financial flows. Mudhara akataura zvakawanda. Is just that apa ndarotongozongo edwa zvangone zvimwe but mastatements ayabuditswa mudhara weko ndizvoda kukwidza Mnangagwa BP ari kulive Mnangagwa ari kuti by the way, for your own information to those who do not know, munomamuchizera kuti Chiwenga angopuwa 13 days chete dzekuita acting president whilst muhad apuwa 27 days but reasons dzacho I think kuna vanhu vasina kuona mavideos atakapedzera kuita in 2025 taitotaura nyaya yacho yechiti ukaona kuti mareasons aripo ari very fun azoti uyu mufesi kuti kampa nguva yakareba anotanga kutoronga life yake akatanga kutogadzira life yevanhu right akatanga kutosota life yemazimbabweans ikatanga kutoendeka zvigananda zvikatanga kutomhanya saka it's something zvekuti zvingori funny so the way vanongozviita because munhu kana ari acting president ane mukana wekutoita zvinhu zvakatowanda because ndiye anenge ari acting uye anenge ari kulive ari padeni ende zvinongonzi zvinhu izvi it's not something that you can do because iwe uripo but unongori tori alright unosvika patomboshafelewa zvinoona ngoitika anything can happen like what I'm saying. Saka last time zvakamboitika takazonzwa mwana wamutsvangwa abatwa kwichu vanhu vakatoti kuri mwana wamutsvangwa abatwa nguwai zvafamba sei nyaya mutsvangwa ye bla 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 yekudhirira dhirira mutsvangwa
The next suspect izvezvo aripo ari kutariswa uri kuziva ndiani mwana wamai muchungure muchanzwirira zvenyu. It's something that I know. Ndikutoziva she's the next target izvezvi. Hatisi kuziva kuti zvichaitika how, but gore rese zviri kuitika they are preparing kuti vambosotana mbichari kumboratidzana. At the end of the day injuga kaidzi. Unoona kuti unofunga kuti manyararira achiwenga ndemunhasi kuziva zvaari kuita kuti anga challengewa netuvana tudiki twana tungwarara. I feel sorry for tungwarara by the way, because gore rineri akaona rakapera asina kusungwa, afa akasungwa futi muZimbabwe. I feel sorry for him. I feel sorry for vamwe vanhu vekuti vaingobuda vachitoti vekuzunza mazakwatira vototanga kutoona kunge ameno zvazvingori. So unoziva kuti ndakaitomboonetswa nomwe munhu achiti but you guys you have to put some respect, especially kune vanhu vakakwanisa kuzvipira kuti nhasi muzobuda muchitaura zvamunoda, muchididi, muchianalyze, saying things the way you want it, muchiramba muchingorarama life ichingoendeka. Mufanira kungodingira kune vanhu because kudhara zvazvisiko kune vakazvirwira. And VP Chiwenga is one of the guys, but I don't know why vamwe vanhu vemuZanu PF zvivindi izvo zvari kuzoda kupi. Makatarisisa kazhinji pana bindi tokuziva kuti vamwe vanhu vatinotorespecta ma veterans, we respect them a lot. Totovapa respect yakakwana because it was not that easy man. Unofungudzwa kuti dai ana Smith vakaramba varipo ndikona hangu vamwe vanhu vakuita tumahasels vatoti maningirikini tumabusiness twavo tukuita tichitobudirira munyika meme. Ndatoti do you think kuti dai inge ringuva na Smith mukana yese maiona kupi kana kuti kuzoswera muchingovhunduka kudai so kuvhunduka mari kwakuitika zvembinga syndrome zvakuitika izvi. But it's the freedom yakarwirwa nevanhu. Mozotanga kuda kupambura umwe munhu akuti amana takawirirana kuti at first takumbokwachura varungu kuti vana vevhu vabudirirewo because zvaitika kuti varungu vaponga ripo vanhu vairarama life ball. Vanhu vaitorarama mudhara, vanhu vachitoita mabasa zvichitobalansa zvelevel iroro vawataiwa. But yozvouita vanhu vatema vakabudirira kuti vari kuita rich vashoma. Why imimi kuti varungu ndo murungoita rich muchingotenga zvinhu muchingodidididi ndo paka that was the reason imwe yekuti even nemapolicies mamwe aiswa nevarungu kuti hatisi kunakirwa nazvo vabvisa varungu yatochinjwa. Vatema vakapinda vacho vakatora chinhu ndo vato problem ndobva vasvika vanzi akunyanya mugaba akunyanya kuti jerera wamusikono zvaakuita izvi because mugaba anga atonzangani ake macriminals angari akamusaraunda. Kuna vamwe vanhu vokuti vanga vasingatombobatike zvekumhanya kuti kutaura mazita mamwe kutaura mazita ana Jonathan Moya nevamwe ana ningirikini vese vakazobuda vachimhanya munyika meme vanga vari vanhu kuti vaitofila vanga vari untouchable. Saka ndo vakazonzi ngatione futi restore legacy. Ndo pakazo isusu tongoiti cool zvekuti restore legacy yadzimwe nyaya idzi ndobva yapindira kwacho. Saka izvozvo hamenoti inenge yakuda kuitwa yachi because vanhu pangoramba pachingoudzana kuti aiwe what kind of legacy yatiri kugadzira naimi kati tiri kuramba tichingosiya zvinhu zvakadai so because people are struggling. Vanhu vari kutambudzika, mikana iri kungotorwa nezvo zvigananda izvozvo.